ndakasunurwa mbatya naefania nyabuku mutanga yechipiri abudo mwanza kuti ndakarohwa naefania Selagia Gomez akuti ndakanzi hure ngomwa naefani uyu ndiye munhu wadai mhosva dzese mese makarohwa imimi makarohwa mese makatuka ndakasunurwa hembe nekurohwa makasunurwa hembe tavaitirwa munombera anozomombera chikadze ndayakaitika ndekudai nechituckshop chandinacho chandinotengesa saka pane kamusikana kanondibatsira pakutengesa saka ndakabuda ndikaenda kuharare kunohodha kamusikana kanobva kasara kari pashopu kachitengesa saka kasara kachitengesa pashopu ndazodzoka kubva kuharare kakanditaurira kuti pane vanonzi vamukwanda customer inongotengawo inotenga mashopu ese pashopu pamashopu yayo saka mukadzi wake mudiki auya anzi vainetsana here yaminonyaya maissues ekumba kwavo saka vachinetsana kudaro anzi bwashedzwa nemwana zimaidontiseti bwakutsiurwa kuti amusanetsane pakazara vanhu chichigadzirisane bwawagadziriswa bwanyarara saka mukadzi mudiki wamukwanda uye ndokubva akutodzika kuenda kumba kwamai vake mukadzi avo vari kumuchetwa ndokubva wawadaidza wakati tino mukadzi wachanonzi tino uri kunetsana zvako nemurume wako kuti haazi kuuya kumba ari kurara mutakshop kumwe nemusikana uyu kureva musikana anoshanda mushopmani mai uyezve muridzi weshop ndiye anitori neumbobwe anotengerwa muriwo kuti asataure kuti akudana nemusikana wako nemurume wako inini anisipo hanzi tinoenda kubva ati muri kuti chiko zvikanzi vandikutokudza ndizvo zviripo saka tinouya nekubatikana nekuda kuti murume wake ndofunga pamwe angasingaendewo kumba zveshura akaenda pashopu pamwe papaine musikana pane kamwana ndokubva asvika tino ndokubva ati iwe kuda kuti mukadzi wongochingani wamukwanda bataina ndidanane nemurume wenyu zvikanzi handikwanise kunetsana newe panapa vhara shopu tiende kumba kwenyu because vabereki vemwana uyu vari papi vari mwimomo mukombo imomo ndokubva wavhara zveshuwa shopu ndokubva waenda kumba ndokubva wataurirana ini nangu handizive kuti pakataurwa kuti kudii asi mashoko ekuti inini ndiri kutengerwa muriwo namukwanda pamusana pekuti vari kudanana nemwana ari kushanda mushopu mangu ndo akataurika ndichisvika kubva kunohodha ndakangoenda one day ndobva ndadzoka manheru acho ndichisvika ndokubva ndakangosvikokurisa zvinhu kandaisa kumba because zvinizvo zvandizvitengesera ipapo ndine kumwe kwandozvitengesera kudhunduri andangozvibvisa mumba andadoti arega nende kushopu ndinonzwa kuti iri sei vandadosvika waswera sei odi zvikanzi ndaswera maswerawo masikati kapapaitika hondo panapa ndikati hondo yei zvikanzi tinoauya vashedzwa namai takudzwa vaudzwa kuti kudana ndo vari kuchetwa vaudzwa kuti vari kudanana ndiri kudanana namukwanda saka auya achinditi zvoni ndiri kudanana namukwanda ndoda kuita mukadzi wechingano saka tazoenda kumba kwana mama wangu nadhedhi wangu ndokwatazopedzera nyaya tinobva udzwa iwo uda tisingade kuenda mberi uri wechitu amai mukwanda waitombouya panapa wachitsvaga murume waweiwo uinayo saka apa warwadziwa nei ameno achitaurira narega masikati achinditsanangurira mwana uyu ndikati maita kudzwaka regai ndichinonzwa nyaya yacho kuti yakamira sei nekuti odi uyu anenge ane 16 years izvezvi akuita 17 mwana uyu amukwanda atori kumaover 40 years munhu mukuru ndofa ndatiregai ndinonzwa kuna maita kudzwa nyaya yacho kuti yanetsa masikati nyaya yei nekuti ndo vari kunzwa nemusoro wenyaya ndofunga ndakasvika pashopu pavo vandasvika mine varume 2 mushopu mavo zvikanzi vabuda panze apo ndofunga waenda unotora zvinhu nekuti mafiriji ari mukomboni pamatakshop hapana magetsi vandatomira vandabva wasvika maita kudzwa chibhonitora shuwa zvinhu zvavo ndada maita kudzwa ndauya ndanzwa kuti pane nyaya yaitika masikati iri kuinkluda inini kuti ndiri kutengerwa muriwo namukwanda amaita kudzwa muzviziva here kuti ini ndinotengesa futi muriwo besides zvematakshop izvi
hamuzero ndinotengesa muriwo type yese plus ndine murume inini anotoshanda inini wacho ndinoshanda pakuzotengerwa muriwo nemumwe murume zvinenge zvafamba senyaya yenyu yakamira sei amaita zvikati ndezvenyu izvozvo zvemadhodhenyu zvechihure chekuseri kokona amukwandi ndakabatikana zvesuwa panhu aizvi ndikati haundiudze izvozvo mavharisa shopu yangu mazikati nezuro ndaivepo hamuna zvamakataura nekuti ndabuda makwabvisa mwana ari wani zveshuwa ndakatanga kuti sei pandavati budai mushopu titaurirani ava ngowaramba mandavadhonza ndikati budai mushopu titaurirani muri kuzviziva here kuti mune nyaya yamakataura kuna mukwanda wacho nezuro ndichinzwa nenzeve dzangu asi handina kukwanisa kukubvunzai ndakangoti regai ndikusiyei but apa makuchiramba muchiunza nyaya dzenyu nyaya iyi yakanga iripo ndeyekuti nezuro wacho ndaida kunohodherwa masupa nemalebhu saka murume wangu inini zveshuwa ane mota asi yange yakafa steering wheel pandatoenda kugeti ndikadabati nhasi mota iri kufamba nhasi iri wese my dear isitomboita tsvagawo transport imi makaizvita ava kuti ndizokumadhodhisi pandatanga kuvarowa tadzoserana samukubvuma imi makarowa ndakatanga kuvarowa matazuva alright kuchirungu inonzi retaliation handiti kurohwa kwawadzorerawo samukubvuma kuti makazorwa ndizvozvo imi ava chipopotema hamana chamukapinduka makangonyarara munyarara kana kurohwa ndichisvikopinda mushopu ndakatongoerekana fight pamunhu ndibva ndatotanga kublinda ndakazonosara ndogadzira zvinhu pasi ndakutoblinda ndakabatwa kolejus ndobva vanondidhonzera panze chinorovera nemusana bvavandigarira bvatanga kundirova chibvabatwa nevanhu ndapedza nei makazinda kuti mapurisa kai makaenda mapurisa ndakasina mapurisa nevari pakati makaenda navo ava ndakaenda navo ko ava nyaya manjeve pakati ndakati yandandichitaura kuti ndaida kuhodherwa masupa mota yedu isisu yanga yakafa yakatosunungurwa musi woyo ichitogadziriswa zvanga yakafa saka vanonzi vamukwanda vane mota yavo vanga vane musochonga vane corona mota yavo iripapo vandatoti amukwanda doro kwanzi kwatombohoda kunonzi kwakagomboda hakuna asi doro ndafona kunonzi kwamukundi kushamba hanzi doro ririko ndokumbirewo ndiise $5 ndiite sei munonditakurira doro rangu zvikanzi namukwanda wai ndinoda kuenda kuema wati ndoda kuenda kuema imimi mai munodhiraivha kaini ndokusiyira ichi makii moenda henyu kunotora moisa fuel moenda kunoisa chii kunotora doro renyu ramuda kunotora kushanga mofamba nemota zvakanaka ndikati mukwanda ini ndinodhiraivha but mota yemurume wangu nekuti handina license yenyu iyi ndikapara mhosva nayo murodi ndinenge ndine mhosva dzakawanda plus haisiyani yedu handina kusununguka kuti ndifamberamba makati ndiri kamuvha musi drive handisi driver amukwanda waendobva watoti alright saka inini bvowati zvoni kana mati hamusi kukwanisa kunodhiraivha chimbirai ndiite sei ndione kuti ndoita sei handiti ndainotaura pajekerere kwete zvekutaura muchivanze nditori pamudepeshopu yangu ndandoputsa makreti angu vandaisa saka vandakuenda kune murume wangu ndichimuti amukwanda vanga vabvuma kuda kunoti nditenge but inini ndaramba nenayo kuti kufamba nemota isiri yedu ndisina license hazviite sei hazviite mai ava maitakudzwa ndokubva wakrosa pamberi pana ndichotaura nemurume wangu amukwanda wayo wakapaka mota yavo pakapa handiti saka inini vandatoti kuna baba arega ndinzwa kuti wamukwanda wacho wazorongei watsvaga here driver anokwanisa kunonditorera doro nekuti handisisina kana chidora pamakastoma aripo saka time yandakabva kutaura nababa amaitakudzwa havana kundiona kuti ndakutotera mashure mani mavo vawasvika pavari pamota yamukwanda vawati imi mamukwanda muruda kunohodhera mai ava doro pakuita sei olini ndekushu ari pakati olini akandiudza kuti amai ava vakatombofonera maneja kuti uyai munditakuriro doro rangu 3 times maneja akaramba imimi mukangowatakurira chete doro mama ndinoda kuvaudza muda kuvatakurira pakuita sei ane mama akureva mai mukwanda vaombe
vanovatima vanoita namama Haidaro ndokuti. ndimaitakudzwa apa ndakabva ndatongopinda pamashure pavo ndikati bandanyarara zveshuwa ndakanyarara ndiri kunyema rari day before ndisati ndaenda kunohodha ndokubva ndanyarara Nyaya dzemukombozo shuwa. saka manje inini ndakangotongatongosiyana nazvo saka chakazondibata amangwana acho ndikati inini ndiri mukadzi wemunhu handiti kandi nemurume wangu ari muno ava uyu olini uyo ari kuti anzini agara angatone maprevious ari saolini zvake tata ne2 years achinditi ndiri kudanana neex-boyfriend yake vanova manager avo handina one day randakambomubvunza vanhu vachinditi chii nyararai musiye ndozvaari saka manje nini pandakazonzwa avo vachitaura izvozvo kuti olini ndozvaataura ndakabva ndati avanhu ava kava inini kunyarara kwangu kuri kureva kuti vakuda kuputsa imba yangu Amarova. ndokubva handina kurova ndakabva ndadzoka ndanetsana neaumanero ndobva ndakati olini wacho da kutomubvunza anga ari mubhasi zveshuwa ndakatomira ndikatondikuda kutomubvunza nhasi nyaya dzake kubva paakatanga handambobvira ndakamubvunza ndinyatsonzwisisa kuti olini uyu ex-boyfriend yake iyi yakamuudza kuti inini yakandida here kana kuti zveshuwa akabuda mubasa afi11 pandamira parodi ndikati olini wataura nyaya ngani pamusoro pangu ndiri kwemusoro ndarukwa neboyfriend yako ndiite zvandinenge ndangoita ndaitiswa neex-boyfriend yako inini ex-boyfriend yako akakuudza kuti yakambondida here olini akati ndini maid blown vanhu vanokuudza izvozvo kuti ndizvo zvendataura vanhu ndivo vanenge vatoya nenyaya idzodzo kwandiri ini ndozokomenda wozouya vachikuudza izvekukomenda ndikati unozviziva here kuti ndiwe iwewe wakatanga kutondi inini last year ndaiwe inonzi ndaiwe student teacher pawadzanai olin akandisendera message yekuti ndine zviri kundibata handiti ndanzwa kuti uri kudanana neex-boyfriend yangu ndikati apa ndiri pabasa ndaitowe muleseni ndikati olin apa ndiri pabasa kana ndauya ndiri kuda munhu akuudza ex-boyfriend yako Amai dilon. Ndizvozvo. ndizvozvo Basi makazorova neka. naolini wacho ndakatoti nanditi zvekujairira Mama murova. tarovana Mama takatorovana Aiyo. Makarovana ndichida kumubvunza intention yangu yanga ndida kumubvunza kuti iwewe sei uri kuti makagona here ipapo ipapo inini makatadza saka nyaya iripo munhu wese asana varumenyizvo kana ukandiwambira kuti handitika kukarira kungorongera munhu chete saka ipakarwa chamunoita ndekuda nyaya dzese iaikoti mamaka amataura maita manga muchingoti ga animaza kurerusa so mambo vanonzvisava kungoraimira ndakazviita because kutora mumunhu ngomashoko ndinonzomiwa muchiira handiti makatenda kumba kwavo makatenda imosva kuenda kudonza munhu handiti imo mushopi makavatadza memo iwo kwamukaayogarira munhu imosva mama chikorai nyaya ingofamba zviripo like asi mutote mutorondoa ndedzemukomboni animazomari zvinogumbura tinoziva kugarisana pano papapa vakadzi paite zvavakambike sedzavakaimba mechekumwechete inini varise ava ndakutokumbirawo pamberi penyu wana baba ivo wochitsanangura kuti ndivatuke vanga vaita avatuzve shuwa vanga vane nyaya asi ava handinanguchaiziva Visai ndikuoneka. Chivarei. Iziva nyaya yakazondibatirawo pekuti pavakarovana namaita kudza vakazoda kuenda notora zvinhu zvavainotengesera vanhu mafriji danogara kukombo ndakavaperekedza ndakasvika zveshuwa ava vachipauka vari kumboni vachitukirira apa ndakavadaira ndobva tadzoka isusu ndakazoti ndinotenga inini mapenizi musoro kurwadze ndoni kurara ndakasvika vari mushopu namba 1 pamashops ipapo painitoshanda mushopu ndakaona vakagara vachimadhiringira munge musikana unotengeseni nemunhu kumanga
ndichingoti nini nyasha kuda mapenzi zvikadzina maidiloni kada inini handisi huri ende handichinja ndise varume ndakaroorwa pandakandosara chikwereti plus handisi ngoma ndakazvara ndine vana 2 ndakatarisa pavanhu vakarovana navo vese vane vana olina nevana maitakudziwa nevana inini ndega ndiri munhu asina mwana saka ungomwa vaireva ani nyaya dzeizi nyaya dzakadzi orit amai nyaya maidzo makataura muhasha nyaya dzeunzwa asi handina problem naye kuti ndanga ndine previous hamuna problem naye handina chanangataura vaikumbirarekeri munowirirana munowirirana here naiva ezi mutaura vese omwe kumberekero zvinoenderana nokuwirirana phela ndinokukumbira ruregerero handina kubvira ndataura ndakanangana newe ndandisingatombotaure iwewe ndaitotaurawo zvekurwadziwa maererano nezvanga zvaitika asikati ende vaneva pamberi uyu futi vese kumberekero vese vamukamara only ndokukumbira ruregerero pakurova kwandakaita dzaive hasha nekuti imba yanguwo ndaitozoti yakutoparara pamusana pezvawaitaura zvakandibata saka nekukurova kwandakaita ndokumbira ruregerero hai mamudi chikoro mukuziya ane pamberi amaita kuzo ndokumbira ruregerero pakukurova ikwandakaita dzaive hasha nekuti nini ndaiti imba yangu inoparara pamusana pezvananga nanzwa kuti ndizvo zvamataura saka hasha dzakange dzandibata ndokumbira ruregerero murume wenyaru ari kubasa arubasha garai apa tipe mutongo ichi aiwa vanoregererwa vanhu vanotonganwa vanoizwa mutongo anononzi 6 months in prison 4 months suspended anonoshanda pachikoro ndodzidzika mbudzi yako mbudzi yako mbudzi yako hasha